Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Seguru Magadi. Ayo, ini ndipo zvangu vakasimbira muzvikoro. Chiripo izvo vazukurenyana kavakuchema kavunza kuti seguru kanengo vari kupiko mazuvano. Munoona zvazvinoita kuti basa riendere mberi. Basa rifambe zvakanaka. Vanhu vazukuru vazhinji vanoda zvinhu zvakanaka. Vanoda mushonga vago back to sender. Saka ini ndakaramba ndiri panapa. Ndisanotora mushonga wangu wandinotora. Mangwana anodzoka kuti kusekuruka kanengo hakushandi. Saka muwanda bude 2 days chete. Unotora mushonga nayo. Mushonga chaenda haisi kumira mazuva ano. Mushonga wago back to sender ndivana vazhinji vanokusvika kuti sekuru ndago back to sender. Saka go back to sender ndinotora mushonga vandaya nayo. Ndozoti haina kana 3-4 days haina. Saka ndakutoto mandi ndakumbozorora because mushonga yacho mbona unokwanisa kutora mushonga go back to sender ndoenda ndoshandira vanhu mandi nechipiri anditi saka mandi nechipiri iyo ndinoona kana kushandira zvazukuru richi rikunze saka mushonga go back to sender ndiri kunetsa hapana haisi kumira haisi kumbomira ina ndachachiuya shoma kumira tikura go back to sender vari kuuya zvishoma vamwe vatakara kugurira pera vamwe vatakara kugurira pera paseri tichiramba tichipisa achingouya ndo panada kuti musekuti vapomubva mapabata panyaya dzego back to sender nekuti vamwe vanozondifonera vachindibvunza inini ansa yacho ndinge ndisina mumwe anenge achiti ko ndakaona zvevamwe takaona part 1 vakauya vakaitirwa dare ravo ndobva tazoona dare ravo rava papart 2 go back to sender yavo yaita hongu pamwe patinoita part 1 hatiiburitse tobva tagara nayo pamwe toona kuti kana 3 kana 6 months tozoita part 2 muroyo wavo aichasi achinge auya saka ndoda kuti mutsanangurire mashandiro etime frame ego back to sender nekuti aizvozvo mutaura kuti vamwe ndiyo gore rakapera paseri 2022 unoshanda sei mushonga wego back to sender zvinoita manje umwe munhu angona kurohwa nego back to sender orohwa obva ashidira anobva kuti ndarwara bcause iyo paunoya kun'anga hautaure wewe kuti wauya kupi waya kun'anga nditika ubva urwa nego back to sender munhu arwa nego back to sender anomhanya kuenda kuchipatara oenda maprofita oenda kun'anga anopesa azoudza zvinhu zvazvarwadza azoudza munhu wake kuti unoona ini ndokurwara zvakati wewe munhu anenge arohwa kusema kuti chienda kwakanengo handi kwasekuru yangu kwakanengo ozoudza kuti anomuzuri kuya kwakaita nomunhu ndiye muroyo wako ari kunesa saka ndatouya ndenyaya dzachidzodzi saka iwe chaleurura munhu autoleurura kwende wese takachinjaka vanhu vari kubhadhira mari panapa kuna vamwe vari kuitira vamwe vanhu vasina kubuda pamedhia vari kubhadhira mari dzavo panapa kuti no kushanda kwatakaita kwese neuyi mari yakabvisa achienda kuchipatara achienda kun'anga achidi ivo ndowaiponza dambudziko saka bhadhira mari yacho izvizvi takachinja plani izvizvi zvanditi saka go back to sender inonenzira dzakasiyana siyana mumwe anorwara mumwe anopenga mumwe anostroke ozvirapisa zvoramba osodzoka pari ndomufamba enda go back to sender dava vazukuru vari kunze kwenyika uku ndemuzukuru wangu ari kuostera agara achindinesa sekuru zvangu zviri kuita sekuru zvangu sekuru ko zvangu no ndiri kuzviziva ndisaka unokuona kuti kana pamidhia pamazara handichatukika ndakada ndituka vanotukana mucomment section vanenge achitukana vega iwo hauze zvaunoita kanekanoudza zvakadai saka ndo mafambire ari kuita nyaya dzemago back to sender saka munhu anogona kuitirwa go back to sender munhu agorwara agofa asina kubuda zvangu kuti nini zvinoitika izvozvo mwatofa bcause unomwe unandorora huko chipirikiri zvousiku zvezvo unandoroti nohuko yangu angu agofa asina kutaura but mozoona kuti ndiye munhu aikonzesa nevanhu vakawanda vakafa hakusi kuti ndinouraya vanhu kana kuti ino vanhu vandichi kuti sekuru kanengo anouraya vanhu asi kuti munhu anofanira mabasa ake kana mwari cheche akataura kuti mabasa erima anoteera zverima yanzi ukaverenga bhaibheri shoko ramwari rinokutaurira izvozvo kuti chakaipa chinoteera mudzi wachene chivi chakakura chinobereka chimwe chabereka chimwe chobereka rufu saka ngatiti munhu auya aitirwa go back to sender kana kuti ari kwaari koko abhadhira mari dzake aitirwa go back to sender paanozotanga kuti hazvina kuitapa zvii zvaanofanira kuita anofanira kudzoka here anofanira kunge achimonita here chii chaanofanira kunge achiita zvinoita ini ndofanira kufonerwa kana kuziswa kana kweuchidza bcause ndiri kubata basa rakakura zvakanyanya
samukubata basa kwandiri kuita ikoko vanhu vakawandisa dzimwe dzongotogona kukangamwa bozvakafanana naMwari isu musikavanhu ane vanhu akawanda but maropafadzi anopa mbichana vakakwanisa one time kuti one time maropafadzi manisuri wa saka unodzoka kuchinoka kuti seku mandikangamwa here okay ndotarisa kuti okay gopesinda asitafamba zvakanaka ndotanga kudzokodza futi pamwe inogona kupotsa anditi okay ngationa kuti chii chakaitika todzokorodza ozunza mumwe sekuru ndaikushorai zvangu zvakaitika vakawanda roka achitenda panapa anditi kune vamwe sekuru vanoti hazviite here kuti sekuru vandibatsire kana zvinhu zvangu zvakaita ndozobhadhara atiite izvozvo chikonzero mhaka nei chivanhu chedu tine mari yebadza tine mari yetsamba inova mari inopfupirwa mudare mishonga kwainobva kurefu ndisakachinzi kupfupira kuti zvinhu zvikunakira ndisakunoona mwana nzeita ndiende kuchechi ndoshora Mwari anobatsira anozvibatsira zvikanzi bvisa mari yechipo bvisa bvisa mari yakati bvisa nokuti mari iyoyo ine kwainoomberwa kuna teteguru kuti nenge abvisa mari yake mudzimai kwakati nemudzimai kwakanemugayibatani tibatsire chinhu kurwisa chinhu chinonzi uroyi nekurapa saka mari dzetsambo dzinodiwa kwete kutanzi iwe zvakafanana nekutanzi inini ndokwira bhazi ndoenda kuHarare ndozokubhadhira kana ndazoona ndawana basa kwati aiwa tisita pay forward kudara hakuna pay forward bvisa mari yako yedare shandirwa nemari yako yedare zvinatobvisa mbichana zvida kutobvisa mbichana sekuru handina asi chibatiso changu ndichichi badza rangu nderiri mubvunzo wangu wokupedzisira tiri panyaya idzodzi dzekubatsira vazukuru vedu vamwe vanobva vati hanzi inini ndanzwa nekufamba mari yangu yapera ndaenda kuzvipatara mari yapera ndaenda kune dzimwe n'anga mari yangu yapera handisisina kana sendi sekuru ngavachindibatsira mahara saka imimi here ndimi vemahara vanhu kana vati mari dzinge dzapera vanouya kuzobatsirwa nei zvazvinoita manje isusu hatiite izvozvo zvemahara ndiri n'anga kai handisi muprofita kana kuchipatara chekuti unodhokta padowa mari yakati handisi kupopa kuti ndipe mari asi ndikutaura zvizhinji vezimbabwe nevanotipa mapepa nevakatibvomera basa nokuti basa iri zvechin'anga izvo hazvina kutanga nhasi zvakabvira kare kubva nekubva vamwe vaibhadhira chuma chatakapfeka ichi vatobhadhira chuma vamwe vaibhadhira uswa nawe inodiwa ndekuti isu sen'anga ini sen'anga sasekuru kanei unoita tsambo dzako nebadza dzako chekutanga chinhu pazvinhu zvako zvisi zvaunoita zvese unonzwa kuti tenda ukatenda zvinhu zvako zvinokufambira zvakanaka asi warega kutenda zvinhu zvako zvita sei hazvikufambira zvakanaka saka ini sasekuru kana mari yebadza yangu nemari yetsambo ndinoida bcause pandinochera mishonga ndinopembedza vadzimu vangu kuti zvako zvikuitira zvakanaka handiti aya maita basa sekuru zvokuti vanhu vachazenge vandibvunza mubvunzo yokuti inini handina mari kana kuti tini mari dzangu dzapera sekuru ngavandibatsire mari ndinongotora linki ndokukanda ndoti zvazvinoita manje kune vamwe vanhu vanouya nekusatenda vatogona kubhadhira kamari obva aenda kutumini obva unzi kuna muzukuru wakasvikeyo inoita zvakati obva watadza obva wasiya futi n'anga kana kuzvipatara chako chaiko haungati waenda kuparonyero zvito waenda kugomo waenda kunazareti opuwa mapirisi paraseti wodzoka ubva nopuwa paraseti woenda kopuwa paraseti obva wanzi docs wosanganisa mushonga haupore mutedzera kosi kana zvakundikana hakusi kuti hapasi pesa unoona dambudziko rinoita Robert unoona vanhu vanogona kudherera kana kusanzwisisa zvinodiwa unoona kuchipatara kwekwe kune mochari mochari yakavakirwa chii vanhu kana vachinge vaparara voiswa mumochari hapasi pese patotogona zvese zvatisingagoni totiti hatizvigoni handitika iwewe kana zvako zvaramba ndisako kuchipatara chinzi uya kureview after 7 days dzoka uona kuti chii chiri kuitika wobatsirwa handitika kana zvarambawo zvaramba asi hatitarise kuti zvinoramba kana kuchipatara chacho chaiko havatoda kunzi vakundikana ndisaka uchinzwa kuti kana munhu akafa dhokta anonyora manotsi ake kuti munhu shuwa ndadai ndambaya injection rakati ndamuti zvakati but azokundikana handitika hakusi kuti iye anoda kuti munhu afa but nguva inenge yakwana chimwe nechimwe chine nguva yacho handiti mashona uyezve
vanhu ngavarege kushora mapastors maprofita teedza zvaataura bosi iwo ndiwazvifarira saka ukashora kana mudzimu chira yekubatsira andiriga aya ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tapfumani.